Elele. Elele. Alala. Elele. Elele. Kaka. Na mai. Eh. Isu tauya zvikani. Baba nezuru vakatitaurira nemusikana. Vakatibvunza amai venyu kuti vanokwanisa here kuenda kuma-DNA yemwana uyu. Ma-DNA test mwana uyu? Ndizvozvo amai. Ha? Nekuti? Mama, baba vari kuti mwana uyu hamenoka kunetsana kamuri kuitawo nemurume wenyu. Saka isusu hatisi kuziziva isati fembere. Saka vari kuti dai mai venyu vabvuma tangoendesa mwana kuma-DNA test. Inini ndiri kunetsana nababa wenyu nenhau yemagirlfriends. Baba wenyu vane magirlfriends more than 10. Mazvinzwa? Baba wenyu vane more than 10 magirlfriends. Mazvinzwa? Ma-DNA muri kuda kuti mutoresa mwana wayo anenge ari ekuti chii? Ndeyekuti? Amai, mwana ndewani ko? Uri kundibvunza kuti ichai? Amai, baba vakati udzai amai venyu ndine question mark. Mwana aende kuma-DNA test. Uri kutaura kuti baba wako ane question mark nemwana uyu? Iwawa mune mwana uyu inofani yako here? Eni mune mwana uyu inofani yako here? Ndati mune mwana uyu inofani neyako here? Manje baba vari kudaro, ina hanambodaro. Uri kuda kuedza kuda kuti chiwe? Ina hanambodaro. Yatanga sei nyaya iyoyo? Imi manje muneka kunetsana kamuri kuita mudhara uku. Yatiri kunetsana nenyaya yemagirlfriends ako. Saka sachizviziva here izvo? Iwanoziva here kuti baba wako vane more than 10 girlfriends? Ropa ramo iri ratozara ropa remagirlfriends. Mama, DNA test haina chitsotsi. Ina handiende kuma-DNA. Enda haina. Ndati ina handiswanda kuma-DNA. Wazvinzwa? Ndokutamba ine mwana uyu. Mazvinzwa? Rubbish. Amai. Musanditonge chale. Musanditonge. It's nonsense. Kundinanga uroyi. Mwana wandakazvara zvakanaka-naka. Maese makatarisana. Saka mese mimi hamuna baba kanyu. Ndozvamuri kuedza kuda kutaura. Ma-DNA ekuita sei? Saka mwana wechikomba here uyu amai. Mwana wechikomba here uyu. Mwana wababa wedu iwe taurai. Mwana wani ko? Saka uri kuti mwana wechikomba? Mwana ndewani? Ndine chikomba ini chani? Imimi vanyadzisika baba wacho kamuende Ndati kuma-DNA ndokwanisiri kuzoenda. Saka mama. Endai muna mhamara wherever kwamuri kuda. Uyu mwana uyu asi kuenda kuma-DNA. You are not going anywhere. Big boy. You are not going anywhere. You are not going anywhere.